Kulian TV. Ndinokukumbira kuti munditumire shoko kuno uya ari kuzviti Traore aiti Jeff Judah Hosana takamubata toda kumubaya Jackson nekuti urwere hwake hwakura. Jeff Judah toda kuti timu baisi Jackson guru kwazvo riya ndo zvavari kufunga. Vari kundiona kunge ndakafanana nemombe nevamwe vanhu vese vavaibaya mainjection. Now munhu wakateerera kutaura kwana Traore, iye ari kuzviti Traore uyu mubumbwa, ndangotaura mhanika 1 kuti hey, ndiri muNyasarandini, inini ndiri muRirongwe, ndiri muChawa. We don't have a problem with that because it is not my fault that iye baba vake muBranda, inini handisi muBranda, handisi muRirongwe. He is not a Zimbabwean. If you look on the fact that 99.9% yevanhu vari kundirwisa, they are not original Zimbabweans. Again, ndikandibva ndati ba uyu Traore anozviti iye muZANU-PF, avari kubuda muZANU-PF. Okay, fine, ichoice yake. Handiti munhu unobvumirwa kuita sarudzo yako. Ndakapa example, ndakati vana Jacob Zuma in South Africa, members ANC, they were jailed 10 years nemabhuni apartheid. Vakabuda imomo vakati mapresident vari kuANC, but vakazobuda muANC vakati pasi nayo. Not only Jacob Zuma, vakawanda vakaenda kujeri vachisungirwa ANC, vakabuda vakati pasi nayo ANC. Zvino hapana vana Traore vari kuramba kubuda muZANU-PF, yavari kuona kuti ZANU-PF yauraisa vanhu, ZANU-PF yakuvadzisa vanhu, mhosva dzese dziri mumaoko eZANU-PF, but havadi kubuda imomo muZANU-PF, havasi kuda kubuda imomo. Then we've got this other guy, Nyoka Yemabhunu. Let's put nyau yekuti ibumbwa iBranda iri Rongwe, baba vake senime ari kushandisa ndeyekwamai vake aisi yake. Let's put that fact aside. One of the chief causes akakonzera kuti ndisamufarire ndeyekuti iye vaiti havasi kubuda muZANU-PF, vaiti varida kumirira gudogoro. Handizve akanyepera vanhu kuti akataura nana Chamisa. Okay, fine, zvinoitika. Akanyepera vanhu kuti akataura nana Job Scala. Alright, zvinoitika. Akanyepera vanhu kuti ndatotaura nouyu Douglas Monzora, vachinyepa zvavo. Vakati ataura zvese anana vana Ncube ava, akati akataura nana Madhuku haati akuita nonzi inclusive approach against Emerson Mnangagwa, not against ZANU-PF. Vakati vari kutaura nana Geza, but there was not even one day Geza raakati tiri kushanda naNyoka Yemabhunu. Akati iye tiri kushanda naKasikwere inonzi inclusive approach. Our hondo yedu yekubvisa Mnangagwa iri very inclusive. Kasikwere, there was not even one day ratakaona achita zvechokwadi tiri kushanda naNyoka Yemabhunu. Akati igore regudo guru, horomba huri iro gudo remahobiri, gudo guru. I think everybody akazvinzwa. These are not stories dzekuti ndiri kufrema. I think vazhinji vachine maaudio ane mameseji waya, but paakasungwa manje atina kumbonzwa iro gudo guru racho, horomba huru iri bveni guru richitaura kuti zveshuwa Nyoka Yemabhunu anga achitimirira kuti ndipinde paupresident. Vana Geza vacho, they never said anything. Vatakanzwa Kadhimudzingwa, vatakanzwa ndiSaruwaka akamunge muNyasarandi kuti Saruwaka havasi mashona, kandi munoziva kuti ana Saruwaka maBranda ya kungofanana nouyo muRirongwe muBranda yemuChewa uyu Traore ari kuti Jeff Judah toda kuvabaya maJackson. Handizvirambi. Vana baba vana Traore vaishanda mabasa kunana cold storage yekubata ropa ekuuraya mombe uko. Munongoziva kuti maBranda kana kumajeri ndo vashandiswa kuuraya vanhu, kusungira vanhu netambo, kubaya vanhu maJackson kudidi. Saka makanzwa aitaura chiti Jeff Judah isusu toda kutomubaya ziJackson zvombi kwete zvidiki, Jackson diki. Vari kuedza kukudzai maBranda aya kuti Jeff Judah toda kutomuuraya. Hakuna kubuda pachena kunopfuura ichi. Vari kungonzvenga word kubuda pachena kuti Jeff Judah toda kumuuraya, but vatokuudzai kuti Jeff Judah, we are going to make sure that we kill him. Alright, tazvinzwa izvi zvokuti makauraya mandevere akawanda imi
mabranda yemabumbwa makakonzera kuti mashona avengwe pamusoro pemhosva dzavakaita nini dzeguku rahundi. But guku rahundi haina kutangira matebhelerini, makaitangira kumozambiki makaurayisa nezvirema nezvirema. Zvine imimi makuti muda kundouraya, imimi mabranda munofarisa. Ndakuchikudzai inini sekemutema munotumbwida, munotemba neunyashire, muri nhundira matsime dzekupedzesera. Rudzi rwenyu can fuck you at home and away. The fact that you have won most of the time does not guarantee the fact that you are going to win all the time. Sade andina bumbwa pamberi pangu rinondivhundutsira. Inini ndikutaura sekemutema nchiti chawa rese. I understand the fact that mabranda yakawanda machawa pandakataura nawe kuti machawa toda kupwanye zvemamoski zvenyu. Yes, there is no need for you to love me, to appreciate me, to accept me or to agree with me. No ways. Because imimi pachitendero chenyu chechimuslim munonzi munofanirwa kuuraya Christianity. Zvino inini ndinika mukristu wacho. Aona inini aona Jesu, aona Jesu aona inini ndiri muna Jesu, Jesu ari mandiri. Zvino ndakuteka vakomana. Inini zvekuchechi handiende but muna Kristu ndirimo. Ndati ndiri kupwanya mamoski ese akavakwa munyika nemachawa neng'anga dziri kuita ung'anga hwadzo mumastreet muZimbabwe. Ndati ndiri kukudzingai neuroyi hwenyu nemashiripiti yenyu nemasaramusi yenyu. Izvozvo zvekuti Jeff Judah toda kumubaya jekiseni muchazondibayira ndiri kumusha kwenyu kubranda yawo nekuzambia uko. As long years ndiri mwana weZimbabwe kwandiri inini hazviko izvozvo. Ndiri kutokuudza inini mhofu yemukono. Manje ndakutozoita mukonyo. Nyika yese ichatozotaura kuti ndiye Jeff Judah Hosana, mhofu yemukonyo. Ndiri kuti ndikuudzei mimi wana Traore kuti kunyange makada kuzviramba ndiani kwaasiri kuziva kuti wewe Traore iwewe baba vako mubranda. Why can't you be original like us? When we say that Jeff Judah Hosana, this came on. You unozvipa nickname youyu mfano kuBurkina Faso kuti Traore. Unotokundwa nerimwe kairi bumbwa irimwe bwidi rako hama yako mchawa nyoka yemabhuni. Akatozvitsvagira zita akati ini ndonzi nyoka yemabhuni. Mumwe wenyu akazviti anonzi rovambira. Handizve wakuzviti Traore. Vanhu vakandinzwa ini Jeff Judah Hosana ndachinja zita zvino ini ndakunzi Donald Trump. Vanhu vanoti kudini? Vanoti ndokupererwa kwemhando yepamusoro, ndokupererwa kwokupedzisera. Vanhu vakandinzwa inini ndakuti zvamburi kundiona pana padhini ndaNelson Mandela ndakuzvinzi Mandela. Vanhu vanongotaurisa kuti baba havakakwana. It means you are lacking being original. Ukona uchita photocopy yekuti munhu ari kutozviitira zvaari kuzviitira kuBurkina Faso anonzi Traore. Iwe woti womuZimbabwe ndini Traore. Haiwa enda unoitira haiti zvawati we uda kuita Traore. That is your choice. Wadiko kuchinoitira kakumusha kwako kuNyasarandi. Uri mubranda yakai. Enda kune wamwe wako machawa usikuti ndauya ndini Traore ndoda kuvaka Nyasarandi, ndoda kuvaka Zambia tere mabumbwa ndiri bumbwa remabumbwa. KuZimbabwe havachada kuti ndichibumbwaira naJeff Judah vakati enda unobumbwira kumusha kwako uko. Izve mabumbwa achada mabwidi tiringotara kudaro ana Jeff Judah vari kuti hatichadi machawa. Yes. Muda kunyepera vanhu muchavamesa kachirungu inclusive approach. Hayo hapana inclusive. Because if the Nazi party, it was a political party under Hitler. It was banned for the crimes against humanity, with the genocide, ichipwanya dzimba dzevanhu, ichiuraya vanhu vasina mhosva. It was banned. The fascist party, Yana Mussolini, it was banned. The Bolshevik party, Yana Stalin, Nana Lenin, it was banned. The Menshevik party, it was banned. Russia, I can give you the list, is endless. My political party, Akatombeta, Mkurumbirane, Mara, Akatonga, they were banned. Because it is an OPF in the same crimes, Akafana and Neva, Motorja, I found a good banned, didn't find a good revive. Not revive Satanism. Tirima Branda, eres. And that's a Taure Chokwadi. Can I remember Marty Jeff Judah Murwera Kurwara, or I think that Gamshara Putin in Kurwara. Shandir Kurwara, Kaimimi Murima, Doctor Murkona, Nikreni, Urwero, Ripanderica.
handiti but murwere anokodzera kubvunza kuti zvino mati urwere hwakakura zvakadii motsanangura kwete anorwara toda kumubaya jekiseni. Wangotouya kudhara iwe hauna biology yawakaita, hauna medicine yawakaita, you are not practitioner, nototi toda kumubaya jekiseni. Ndo maitiro amunoita pachiUCIO. Hazvishande panapa. Ndini last number. Inini ndini wachakutaura Jeff Judah, mutaurire Trauri kuti inini I can fuck you munyika miyemye. Wakutozvivhiringidzira nehama dzako nanatsisi wako. I'm going to shit you, kick you and shit you. Ndotokuudza watoirasa pawatotaura pai kuti Jeff Judah usana toda kumubaya jekiseni. Kwakutozotanga iwewe kuenda, kuchatotanga kufa iwewe nehama dzako, mese mabranda muchatofa, vamwe vanotatiza munyika. No mistake yamaita. You don't threaten mwana weZimbabwe kuti mwana wemuZimbabwe muda kumubaya jekiseni afi kusare imi mabranda yamuchitonga. Munomunza zvinogamuchirwa kunyika dzipi izvozvo? Mungathreaten papublic imi manatira kuti muda kundibaya jekiseni, imi mabranda mabumbwa mabwidi machawa, imi muda kundibaya jekiseni ndife nini? Kujairira kwakadiko, muda kumamiswa. Toda kukusvikira 1 on 1 iwewe. Amunzori pamuri hapasvikike. Toda kukusvikira ndikumamise. Ndikumamise daylight, vanhu vachiona, vanhu vachitora mavidhio ndichikumamisa iwewe Trauri. Ndoda kukusvikira pauri ndikumamise, vanhu vakutora mavidhio ndichikumamisa iwewe, vanhu vachiona ndichimamisa bumbwa, ndichikumamisa iwe branda ichawa remunhu. Shit.